Simutse Chimbo yenyu ni mudonjo wenyu murerutse Chonona dilitika mumba after Chese chine mikoya kai pachisha yesiba unongo chimkurira chiteka ndi kurumidze ndakaiso chimanya chimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka Kenya kwamvura hende mune chando nesuva vamire hamuchasimudza vamwe mukuru vandira tichifamba nemuzirodi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni zita timusani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipindei muepisode yanhasi saka ndangotaura ndikuende johannesburg netsoka ana mai ndobva ari mai vanga vari pavaitesa musika ndobva vato nezvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecontro takatosaya tete vave tatoenda kurengi kukwira kombi yekuti tiende chimoto zochinda chimoto dzokwira kuya kusimuka bhera kuno for surprise ka takati tipinda padhoo rekombi ka takashamisika tete vaya vatori mumashure pedu malaini vatokwirawo chi mukombi nesu kuti vafamba sei speed yavakatora ka yakatinetsa vatopindawo chi mukombi meya tuti tete vakatibvunza neblazi vangu kuti tete murude muri kuendawo here murudi azaya ndiri kumuperekedza nokupisa chi kuchimoyo vatokwirawo tete vaya takatofamba taenda atosangana nemapurisa bcause vanobvunza zvitupa kamapurisa kunoku daisitotangana zvitupa tatokwira titori mukombi meya tamiswa nemapurisa andiri kuona nditotaura zvindoda ndaitotaura kuti usataura wakati nditi usataura nangoma pela unozozoneka kuti inini ndobva Zimbabwe ndakayovhakacha kuno andikuona ndisina chitupa wakatombonidzisa ndikazodini ndikatotaura nawo ndisingatovhunduki zvinhu zvadaito tikapanza zvaitora spiritual bcause ndakataura ndisikavhunduki vopedza totidzosa mukombi totodini totoenda asi tosvika parengi paya timirira kombi tisumuke veitomwa tete vaya vachi nemukoma wangu tositokwira tadini tatouya kusunga bhera muno nemukoma wangu tadzika tatojambawo pabhodha ripanapa tatoenda paZimbabwe apa pazona nemukoma wangu tichisvika pazona ipapo pakaitika maevents bcause ndaindi munhu wekuti ndaitaunamata pese pandiri ndaitaura zveshoko raMwari pese pandandiri ndaingotoparidza ndikasangana navanhu saka zvane zvinhu zvaakundoafekta bcause ndaisikadi kuzi zvinotaura kuti ndopenga indiri handisi kupenga ngoma wangu saka takati tapazona paya pablazi wangu anditora blazi wangu ndiblazi wangu iwe ndoberekwa nayo wangu atonitora pazona paya mukoma wangu ndichigara mukoma wangu pakaitika maevents akawanda bcause ndaindangoparidza pandasvikeka ndangototaura zvine zvaMwari chete ndozvanga zvakuitika pandiri zvokutoti mukoma wangu iyeyo ndiri kutaura nezvake uchatosvika panapa ndiye wambofona chiti ndiri kuyako chichi mukoma wangu uchatosvika panapa zvokutoti mechida kumuti yako witnessere munomubvunza ndisipo munokwanisa kumubvunza zvaitika bcause is my witness wanga atoripo andopaona mukoma wangu ndakazoti tiri paitika maevents akawanda saka paitika maevents akawanda pane zvakundirwadza kuti vanhu vakakura veindizoti handiti chi zveshoko raMwari saka vanga vazoti kwazi wakupenga ndidadai saka ndikasvika pana ndautotaura zvechi zveshoko raMwari vanhu vatoti zvesho wakupenga unongotaura pese pese shoko raMwari ndakwanisa kuti ndikasvika pana vanhu so ndototi this time ndisvika pa ndisokuti ndiite zveshoko raMwari ndongotaura nyaya dzinormal but nyaya dziri paitika kana paiti tikakwanisa kutoita munhu toripo ipapo unokwanisa kutanga zveshoko zvinototiite debate yezvaMwari saka tasitokupesa taudini and ndaitaura zvinhu zvokuti zvaitoshoka vanhu because I don't know Bible but ipapo ndaexplaina zvinhu zviritori muBible ndiripoona zvisingaita. Remember ndinomwe mukadzi wandanyatoita naye nezveshoko raMwari wainyanya kuda kuti tasekuti unozivawo shoko chazi rimwe word takataura ranga riri Bible reEnglish so word iro rakati tadzwa kuti tiunderstand zvinotaura chii but ndakawana nechitori explaina inini kuzvinyoro zvekuti zvinotounderstandeka kune munhu wese ndozvinotozounderstandeka pese munataura shoko raMwari vanhu vaitonakidzwa nemaexplainero andaita ndiripoona apo cheta rimwe day pandaigarawo pamukoma wangu
panga pane problem yekuti ani ndaikwanisa kana pakati pausiku ndomuka ndonamata zvimwe wangasata zvifariro because I remember ndichitomuka kuti uita noise usiku chichi but ndaitoona sekuti vana vafekto because ndaitoudzwawo zvimwe zvaitoitika ipapo zvisingachakwanisa ngowo kuti ndikataurisa mukoma wangu kuti zvaitotikawo within pakambani pavashanda ipapo ndaitoudzwa ndakwanisa kutoudzwa kuti uri kuona munhu ndio anodaidai panapa wandido uyu vanoraya pakambani panapa chichi saka ndiri papo ndainamata ndichigara namukoma wangu ndaenda kunonzi pane kunonzi kuGom area vanoziva panonzi pazona pane kunonzi kuGom area ndaitozvikutoudzwa kuti nhasi faster endaonamata kuGom area ndichitoenda ndichidini ndichinamata kuyako hanzvadzi yangu imwewo yakarorwa bhoera yakatonzwa kuti ndakauya asi iri konzi yakazwa information kuti ndinodii uri kupenga kuda kutouya kuona munhu rudi uri kutopenga andiripaona but I was not crazy andiripaona ndadii ndaenda ndichinamata ndichienda kuguma kwaya ndichiuya ndichidzwa ndichinamata paitika maevents akawanda ndaitoprofesa vanhu vandakwanisa kutaura one on one ndaitoprofesa but ndichataura kumaevents akandakaprofesa ekuti mukanatsomanzwisisa but ndaitongoti ndikasangana nevanhu ndinovaudza nyaya dzavo hapana waimbondipikisa vanhu vachatoshokeka andiripaona okay ndagara ndiri pamukoma wangu ndaiti ndikarota hope ndichipedza kurota dai so ndaitinakirwa nekutorara ndaiti ndichipedza kurota dai so zvandarota zvinoita sekuti kurota futi but zvichidudzira zvandadii zvandarota at the same time andiripaona zvekuti ndine hope dzindakatorota zvekuti handizivi kuti ndingamuudza here panapa hope dzindakarota because ndine belief yokuti ndinototodai ndikambosangana nemunhu waMwari unokwanisa kuzondiexplainera zvaitika mulife mangu asi ndizivi kuti hope idzodzo ndakarota dzingada kuti ndidzitaure here panapa ndine hope dzindakarota dzokuti izvi zvinondiconfuse kuti ndizive kuti zvinhu zvichada kuitika here kana kuti zvaitika because hakundiconfuse kuti zvinhu zvacho zvimwe hazvina kuzoitika zvisi kuitika mulife mangu rimwe day ndakarota ndichifamba mumuti andiriona ndichifamba muti yanga iri pamusoro uri kuona nhai dzemuti dzaidza unoperera muti kwayo ndaifambira pamusoro pacho daiso pamusoro ndichifamba kudaro pachobva paita umwe mukomana wanga achifambira muzasi mwenhai dzemuti muzasi mwenhai dzemuti dzanga dziri mandaifambira meme ndichifamba pepe mufesi wangu akapfeka kepi yange yakanaka saka ndakandamutarisa ari muzasi memuti dzandaifambira ndichobva ndazokufarira kepi yanga akapfeka daiso ndiripaona ndabva kufarira kepi yanga akapfeka ndobva ndakazwa hope dzakutontaura the same thing zvikanzi uri kuona kufambira mumuti kwangu uri kuita uchava nechechi yako wava nechechi yako asi iwewe uchanga uchishanda nezvemweya asi muchechi mwako munhu unonga achiparidza shoko uchanga ari munhu unoparidza shoko munhu unoziva nezvebhaibheri mukomana yaya wakatoenda kuchikoro chebhaibheri unotoziva bhaibheri ende bhaibheri rake futi unoriziva pamweya kupiricha kwaya zvikanzi asi for now uri kune imwe chechi ndiye wanga anofambira muzasi memuti wako muchechi mako umu uchaparidzawo zvine mbiri zvekuti uchafarirwa but kana afarirwa nekuti iwe unongoita zvemweya usazonzwa kuda kuita zvese uriona iwe unonga uchiita zvako ndo pawanga uchiona uchida kuchiyemura kepi yake yaanga akapfeka unokwanisa kuzopinda nemedzo kuda kuti kuyemura zvaanoita saka haufaniri kuzoita saizvozvo unosiya achiita basa rake asi iwo ndo unonga uri mukuru wechechi because unonga uri ndosaka wanga uchifambira pamusoro pemiti idzi hope dzo dzakanditaurira andiripaona asi from even now I don't have a church ndona handitorina kana chechi toro munhu kutoti izvi nditosangana mamwe matemptation kutoti zvatosiyana nezvandiri zvakaitika zvatosiyana nezvandiri izvozvi ndobva ndakatoti ndichitorara ndinorota ndikarota ndinoexplainerwa hope dzangu ndandisingachadi music ndaingofarira music yegospel yanditacha special masongs ari maworship songs aya ndainatsokubatwa ndiyo ndainatsoziva kuti gospel ine meaning yegospel chii patv ndanga kutoona maprograms emachechi I remember ndine one certain church yandakazotoenda kopinda South Africa but ndaiona patv pachannel patv pablaza wangu iwo ndio ndakaanzoko spirit yangu yakaenda kubatana nespirit yangu anditaura hangu kuti chechi ipi but it's like a prophetic church so watiti murume echitoprofita ka before aprofita ndaitozwa kuti munhu asi munhu unotaura nezvakati andopona pamwe pane paitaura nematongues murume wayo ndaitozvinzwa indishona zvaari kutaura netongues ndaitozwa kuti zvakati saka ndakaramba nditofarira hangu channel
andibona nditoramba ndefarira channel rimwe day ndaenda namukoma wangu taindagara pana nesikokuti baba waba nomwe nomukoma wangu ndaitomwa maheu because inini ndakasika chatomwa even now from that day I don't drink, I don't smoke kubva ipapo. Saka ndakagara nditozvimwa maheu angu paipai pakauya umwe murume vanhu vakangoita sekuti vanhu kuti angati kuti vangoruma Down syndrome chichi mukadzi wacho ndio vakada kudaro murume wacho wanga kangoita sevanhu vasikazvibatikiri vaya vanongoramba vakachimba ranguzi life asi unozwa vanga ri veteran chichi vanotomwa doro vese saka vanga vachimwa doro vagara pazvimashedhi zviri panze so ndatogarawo panze paya itosvika saka murume wairova mukadzi wacho vakata kudaro ubomuti mampama zvichinditacha nditozonzwa spirit ichiti uri kuona vanhu madhimoni akangosangana saka this dhimoni iro rinoabhisa dhimoni iro ndiripoona achirova mukadzi wayo saka pane mapurisa aitomwawo zvavo but vari musivi masupport unit vanogada kubhuma bhodha aya vari kumwa paya masupport unit aya nemasecurity pakambani pane masecurity ekambani ezona yatangandati ndiripoona saka achirova monini achirova mukadzi wako aya ndichitoona mumwe musecurity ndakaita kutanga ndonomwe musupport ndikati murume urapo rudi uri kurova mukadzi wake zvisingaiti hamukwanisi kumurambidza here musapoti warodara achiti imwe munozvipindira papa handiti mukadzi wake here vari kunesana pachavo munozvipindira pachi nditosiya nazvo ndogara but zvikuramba zvichinditacha ndichozonzwa spirit nditi izvi zviri kuitika zvichapedzwa newe ndiripoona aramba achidaro wakanga ane banga zvikazi panapa ndiri kuona pachiita ropa ukasazvipedza pachaita ropa handiripoona kana fesi yawanga ane okapi handiripoona saka ndakazondikotaurira masecurity etangandaya kuti umwe wacho ngati zviri kuita murume uyu chichi zvakachitika mira tichamudzinga panapa bcause vai nditondizivawo bcause ndopo ndakakurira nditogara ndochikoro ipapo saka ndindoziva kuti regatitichodzinga kuti vabvawa panapa saka pakada kudzinga murume uyu wanga ari violent otanga kutinetsa nemasecurity ndopo atanga kuti masecurity adini awanda vechiti aiwe bva pano chichi vechimubata kuti vabvawa panapa unonetsa iwo kandi une banga raya wanga adini arivhura ndiripoona wakarivhura vanhu asingazvioni ini ndakazviona ndakagara uchitorudini uchitoripfekera apa rakavhurwa apa ndichotanga kutoona kuti ndakutanga kuonesa blood nechichi kuti pana chabayiwa nditozi ndo chazvipedza vari kumutadza nebanga raya ndichosimuka ndichienda pane umwe musecurity wanga aripo ndichomupangira chiti une banga waisa banga rakavhurwa chi apa avo chitonesana naye kutozi une banga rona riri papi ribudisa banga andiripoona saka pakatanga kuchitomubvunza banga vemudhonzera vamudhonzera kwai kune zvimaruwa so uchobva avhomora banga raya vasingazvioni uchobva ridonhedza pakadonhedza bcause indai ndiri kutya ndichizi ndinofanira kuti upedze chi ndinofanira kuti upedze zviri kuitika ndinofanira kudzinga murume apasi ndiri kuta fiye neni banga rona ndine fiye andiripoona bcause ndiri kuzwa cheblood izvo nditota fiye saka pakadonhedza ndakati advantage bcause vakadonhedza avo vari kumubata kuti veti toda banga rona riripi vasingazvioni saka pakadonhedza kuti andichononga chi ndononga banga raya nditi vanhu rirapa here ndiripoona saka ndakati ndichisvika wakadonhedza vari padhuze iye wakamira apa nevanhu banga wakadonhedza apa saka ndakasvika wakazviona kuti takasanganisa mazuva zvekuti wakazviona kuti munhu iwazviona pachi ndadonhedzera banga rangu saka ndakadonhonga banga rangu wakabva atoya kuti do ndataka manje pakatoya kwandiri do ndataka ndakatamba kuna ndazarirwa senge mweya kudai ndichifurudza ofisi pangu ndita kuti nditoona ndakashamisa ofisi kuti mukoma regai ndakutoenda mukoma ndakuenda mukadzi wake wanga kararako ndakama mukadzi atosimuka kuti etosimuka nespeed echitobva kubva kwekwe uye tototi ndakuenda mukoma ndakubaya echitaura inini ndakubaya mukoma ndakuenda mukoma wangu ndakuenda andiripoona indatoramba ndimufudza kuti get out ngesara jesu get out ndimufudza ofisi kuti get out ngesara jesu andiripoona wautodi wakutobaya payana muchinda wayo haanotombozoti vanhu vaya kutoshamisika vanhu vaimubata uzangabvira dhayo vachinetsana naye wautonetseka kuti munhu wakutongoenda zviri izi obva atongoenda andiripoona atoenda banga raye rototorwa rotopiwa ungari papane mumwe mufesi wangaripo ungari musecond wemasecurity patangana pepa totoenda kwari kuti banga riro musamudzosera ngariraswa andiripoona obva atoenda wakati ndobabvira kani babhawa payapaya zvekuti zvimwe zvezvinhu zvakadini zvakandisurprise wakutoti chii chiri kumboitika amuripoona tadini tagara zviri kuitika izvozvo zviri kuitika ndakazotongoenda ne umwe mufesi pakazoya hanzvadzi yangu yakazouya
hanzvadzi yangu yauya ichitiri kuona inini ndikatozwa basi kuti tora hanzvadzi yako uende naye kugomo kwadaenda ndachinamata kwake undonamata naye wasvika hanzvadzi yangu ichisvikawo zveshow yakashamisika kuti kupenga kwacho kuri papi because wakadzi zvindiri kutaura zvese zvanga zviri zveshoko raMwari ende shoko raMwari ndaitaura ishoko rekuti waitozwisisa ndopona saka zvakamunetsa akati otondiudza kuti mukoma ndakanga ndichizi murume chichi ndikati ndozvikutaura vanhu but handizvizivi ndopona okay no problem ndakamutora ndikadzisha ndinotenda unamata chibva mutora tikaenda kugomo tikanamata hanzvadzi yangu yoda yanga iripo yaikuwitnesserai pandakaenda kunamata naye wakandiudza kuti ndo first day rake kutaura in tongues anobvira taura in tongues ndakamangudza hanzvadzi yangu yakunamata in tongues andopona tatobva tatodzoka pamba paya tadzoka pamba saka hanzvadzi yangu yakauya nenzungu dzaidza munhu unotoita zvekutengesa saka wakatoti chiyakondo akatouya nezvinhu zvake nzungu nenyimo zvaaitengesa saka pakutengesa kaona akatofamba naye chimuperekedza mudzimba mwaitengesa tichosvika kumwe pamba patakasvika mbongo tasvika ipa mune mukomana wanga aitorwara saka unonzwa wanga asikachaoni maziso aitorwara zvitori serious asi wakatoshayika hake mukomana yeye but ipapo wanga asina ushaya wasati ashayika ichitorwara takasvika titengesa nyimo atitochingamidzwa muri sei right titaura navari kunze but for my surprise ka mukomana yeye wairwara wakadedzera sinem yangu ototiti iwe mulambo ndiwe ere robanza apo idedza nemusinem yangu anodedza mulambo wakadedza sinem yangu mulambo like common sinem kwatiri nesinem medu yedzinza ndo yakadaidzira andobona otobuda ende unozwa wanga sanya bude kunze but wakabuda ipapo otogara haina nomuziya but akatongoita sekuti ndadini ndamuziya but ndinokwati ndakuziyawo zviri sei chichi apa ini ndotofamba ndoti handidi zvekushowa chacho handidi ndopenga zvekuti ndiziye ndinochechi chatotanga futi vere papa ndakutozo zvatanga futi zvechechi wakuti nditi mukomana ndombirawo ndinamatire shamwari ndirorwara ndombirawo ndinamatire apa ungasatomboziyi nezvangu kuti ndinoita zvekunamatira ndatongoshamisika kuti ndombirawo ndinamatire okay ndombe ndakatotanga kudii ndotomunamatira thanks ndomunamatira oti shamwari ndakutanguona pera iya ndimainhinga kutodadzira wakadzi wepamba pake paigara ndomunaona otoshamisika newanga aripo paipe nditoshamisikawo andopona ndatonamatira muchinda uyauya watosati akatomusiya ipapo watoti ndakutoona wakutoti ndakuona kutodzoka mumba make ndakuenda ndakutovhaisa paipe ndatoenda taenda hama yemukomana uya wainamata uchozouya wakazwa zvakaitika uya kwandiri ndiri kumba pasina papa chapa ndombirawo udini iwe unamatomba wangu nemhuri yangu mararo edu atirari zvakanaka chichichi ndatoenda ndasvika pamba pake ndakaenda zvidze kuma4 dzemanheru dheri ndaenda kumba kwake ndasvika kumba kwake ndatodini ndatinamata nemuchinda uyaya nevana vake ndingati vana vake wanga nemukadzi wanga nevana vake nditinamata but ndatitariswa zvakawana ndati chimwana ichi chinona chine zvakadai chakachine chimwana chine dhimoni akadai ndozvandaizowa spiritual nditonamata saka vakanga vakuzondibvunza kuti saka chechi yenyu inozi chii indi handisina chechi zvinhu zvese zvaitika izvi chechi yandakatoendawo ndiri kumanika kwaitika ichori chechi yandakatoendawo ndichitotendeuka ndinamata nezvaitika usiku zvanga zvaitika panze saka ndaisina chechi yekuti ndonamata chechi yakati votouya ndiri pavanhu pape vakutouya vanhu vakawanda manext vakutouya chi ndakutovatendeutsa ona nditoziva vanhu vanofanira kutovatendeutsa ndakutovati tedzererai kuti zvakati munofanira mutendeuke chekutanga munofanira kuda Mwari ndotovataurira ndakutoprofesaya vanhu totoita mukadzi akatoprofesaya murume wake waimunetsa ndemuudza exactly zvavaimunetsa nemurume wake akachema vanhu vakutowanda zvoti ipapo amusho ndakatonge ndane vanhu vaisvika kuma 10 8 9 vandakatotendeutsa ndopona vechindibvunza kuti chechi inonzi chii ndakati rimwe dheri ndakandaibva kumukomana yeye ndipo ndakazi chechi yako inonzi unofanira kuzoiti zvakati ndakatotaurwa zita ndakazi ndo unofanira kudedza chi chechi yako ndopona mangwani wataura izvozvo kana vachikubvunza ndatoronga nevakomana kuti chitatu nefriday yega tinouya tichiita chechi zvesho ndakatonge ndakuenda kumba konfesi yaya tichitoita chechi vanhu vemanext vako vichitouya saka magariro ndakaitawo manje vandaigara nokudini zvanga zvisiri stable ndiri munhu kuti handitomborinawo zvinhu zviri kutombondifangishirana zvakandogara pamukoma ndo pamukoma wasina tsokwandasenda zviri kuitikawo chii
pandiri zvanga zvisi zvinhu zvekuti vatori supportive kwandiri kuti nezvazviri kuitika asi aiti zvona sina zvaitowabhowa andiripaona zvaitoitika vaitowabhowa saka vanhu vangasiri supportive ichi pana zvaitika. Asi mhuri yamakanamatira yakabatsirika ndoti yakabatsirika bhosi vaitotaura kuti bhosi uyu wandakatanga kunamatira wakazotondipa testimony kuti dheri mushama ndakati ndakarara ndakamba kundakarara handizivi chakatoitika but ndakazama kuona ndatomuka ndichinamata ndakapfugama ndeinamata handitozivi zvakatoitika but chakangoitika automatically ndo testimony yakandipa ichoti kuti urara kwangu izvi ndakutora zviri bho because inini ndingati pane zvese zvaitika izvi handina pandakambonzi namatira chakati amuso pandakangonamatira mvura ngepa1 ndaenda kuna mumwe momuzi wangu mwana mukadzi wabaonini ndichazosvika hangu panyaya yacho asi kumweni pese ndaingonzi chini munhu akandibvunza kuti saka ndidiwo ndamunamatira ndaingotomudza kuti zvanzi tendeuka usiyana nemabasa akaipa unamate Mwari ndo zvandaingoudzwa saka ndakati zvadaro ndakutopota ndichienda kuya rimwe dheko chobva kwaitika function yakatoitika yefamily yedu yaitika yanga yaitika muMozambique kunoko because handiti family yedu isusu iri hafu tazongoberekwa kuMozambique ana baba vedu vanobva kunoko saka pane function yanga yaitika kuMozambique kunokungoyereka tsoka padhuze kana Zimbabwe mukoma wangu ngatiendese kufunction yanga function yefamily ndaendesa mukoma wangu zvaimunyangadza kuti maybe ndasangana nemunhu tangotaura shoko raMwari wanga asikazvifariri maivhiro sawaiti ndoti ai uchifamba sauramba ngotaura nanhu idini ngatifambe zvatafambira ndikati no problem tafamba neni asikazvidiwo but zvaitoitikawo spiritual tafamba ndakatiri munzira ndasangana naumwe mai vechifemurika so zvikanzi namatira mai avo mai vanozarirwa vane chirwere chekuzarirwa ndoti vanamatiri ndinombokurizita bhozi handiti blazi wangu anga handidi zvekuti ufamba idai ndakatotosvika padhuze ndisangana nemukadzi wayo zvitozviitika automatically ndautomhoresa nemukadzi wayo blazi dzangu dzotangufambisa zvacho kutoti watanga maitira kaya ndatotaura nemukadzi wayo mai ndazoti munozarirwa mudai mbuya toti ndinozarirwa mwana wangu fanira ndikakwira pakatota kwedza kudai ndinozotopedza ndisingachadi ndikati ini ndiri munamata ndongozwa kuti ndimunamatire ukati zvakanaka vakatotenda mhomzi wayo totowanamatira munzira imomo tatowanamatira totoenda handisi yangu kuti vakahila ere vakati handizvizivi sezvo hazvindoso ndakadi ndakawanamatira ndobva tatokonticha nejeni tatosvika matownship takasvika matownship ekwataenda kwacho matownship padhuze nebhodha yekuti tichienda kuchi Mozambique saka vanonga aitoziva kuno kumararamiro tinoita vanhu vekuzimbabwe kuti ngori nehama nehama neuku saka vanhu vanokuzimbabwe vanotoziva kuti kune kunozwa nhingi uku kuno kunozwa nhingi uku saka pane murume wanga tori matownship apa wakazati tomhoresana namwana muri kuenda kuti tikuenda mudhara wedu kune function iriko chichichichi mudhara titi munhu wechikuru akati imi kwemutauri muda kuenda uko ndendade kutendeyo mani but ndashana kutodini kufamba navo bhozi kuona kwangu mani ndiri munhu ete kuonera padhuze saka ndade nditovaona anhu ndofamba navo but achizwa kune function mani ndopano ndikati ngatiende kwatisofambidzana atitofambidzana nemukoma wangu aya ini ndiri kuzvitsvinya kuti handifanira kuita zviya zvekudini zvataura mukoma wangu ndisembo haazvifariri mukoma wangu tiri kufamba mudhara ndiye watanga wakutanga kutaura nyaya yake nyaya irelated kuti sekuti ndofanira kuzvitsanangura autozwa ndichiitsanangura pamwe zvitaura murume zvakati otanga kuti murume inini mani ndine problem ndikatomwa zviya pane kamukadzi kanouya kwandiri mani kamukadzi kaya kanouya kechitambatamba neprivate yangu dini zvondinyangadza ndamwa ndinokaona ndamwa maningi zvimachi ndikadhakwa maningi nemadoro takatanga kudhaya anonesa kudini kuregedza mani ndakatorasa kepi yangu kana ndofunga ndokatora chini kepi yangu kamukadzi iwewe inotaura zinyaya zvake izvezvo spirit anotozwa kuti murume uyu unoti akadhakwa pane spirit inotora advantage yekudhakwa kwake kwaari iyo nonga achionasa kuti kudhakwa but pane spirit inouya kwaari ichirara naye andiripaona saka spirit iyeyo unotoiona but inonga achionasa kuti kudi kudhakwa saka unofanira kumudza kuti murume unofanira kuti anamati asiyane zvekudhakwa doro munamatire chi apa ndiri kuziva kuti mukoma wangu zvakutoenda futi kushoko zvaMwari baba andiripaona ndakutomubvunza murume waya saka baba imi munonamata here chichi murume waya zvakandiitira deep kwandiri kutozwa nekuchiti spirit yangu ikure bhozi wakaresponda zvekutorespekta kunamata zvakaita kuti ndini ndakatanga kufila deep ati mukoma wangu inini ndinobatenda kuti Mwari uriyo ende ndinotenda kuti Mwari chini unobatsira blood dzangu dzakutanga kuti step dzakuwedzera step dzakutanga kuti kutozviona nyaya dzakutanga kuenda kwedzisingadi wewe
saka ndaka step kutoenda mberi kwedu dzefamba ndatotaura nemudhara zvikanzi ni Mwari ndodini ndotobatomutenda ni Mwari andidunyepa ndinotomuda asi kuti zvotondinetsa ndonambara sei munonamatira here baba murume atinoudza kuti kana muchitenda kuti Mwari uriyo kana muchitenda kuti Mwari unoporesa ndokwanisa kudini kunamatira murume wayo munhu wechikuru but wakabvisa hate chiri panzira dai watobvisa hate kudai akati baba madhara mundaro musho zvekuma 70s watobvisa hate kuti ndi baba ndombira mudini munamatiri sa zvese respect yakaita ipapo spirit yangu yaifila deep ukazongo munhu unorespekta Mwari koma wangu rutodini utozvishora ndakamunamatira murume wayo because naipapo nangu ndikanamata ndinamata in tongues but I remember ndakangwama kundiona automatically ndakubata chi mazisa ake ndichidai so ndichidai mazisa ake ndichimunamatira kudai so ndobva ndakatodini ndepedza kumunamatira ndichiri muspirit samukoma wangu wanga ari pamberi andonga akushifta mukoma wangu tatanganya wanga ari nechepamberi akasvika mukoma wangu yandoti mubvunze zvese zvinhu zvendiri kutaura he knows because wakazongotozvitaura ndazobva ndakazoenda south ndazobva south ndichidzoka futi mukoma wangu wanga akanyorwa ana hembe yake yakanyorwa kumusana murume wayo tangototi ndakuona phela mukoma wangu hembe yakanyorwa kuti zvakati wakutoerenga hembe mukoma wangu akati ndaiona waiona but wanga asingaoni kana zvakanyorwa noti waiona waingoona kuti ndakanyorwa but chaingoita mashawazi aisaiona kuti pakanzi chii wakutoerenga hembe mukoma wangu yaya ndakutotangotozwa ndiri musipiriti mukoma dzokerai muzwe zvekutaurwa ndiri musikabhilivi dzokai muzwe zvekutaurwa uye muzwe zvekutaurwa ba kuti mukoma zodzoka kuti ndakuona hembe yenyu ndikutoerenga zvakati takazotobva papo murume waita ndakuona zviri bho tinoenda kufunction yefamily yaya takatoenda taenda tatodini tadzoka paya pafunction yaya ndaiti futi vasikana because papo ndaisangana musikana ndaitoona vasikana vaitoya nditorino imwe musikana ndozaya chisikana chochoka changa chakatonaka zvekuti dai sisi kuti ndaindiri muspirit papo to be honest chisikana cho ndaitochida ndanga chipfimba but chaitouyawo zvitariso chinondida nosati musikana yaitoda munhu zvacho but chaitika kwandiri ndaitotanga kuzwa kuti chisikana changu chachiri chikoro chimwana chakuti zvichihure mutaurira mwana uyu asaichihure techikora ndatochiparadzira shoko chasvika kwandiri ndaisakapfimbi musikana ipapo ndasikapfimbi ndaisikatombozi kuyemura musikana ndasikapfimbi saka zvakazoti zvadaro ndagara zviri kuitika ndiri kuprofesaya rimwe day handizivi kuti namani kuti yataki yandakaitwa here ndakati ndakarara mumabhulazi mangu ndakarota sekuti pane murume wauya ndobona murume uya pakambotanga futi zvakaitika ndichitori pamukoma wangu ipapo pakatombotika miracle imwe kuti ndikuti handizivi futi chii chakaitika but ndani ndakafoni kangu kanai nawo kachimbodzikaika padhenda namata Mwari unofanira nditirewo miracle kana life yangu ichinje ndiri kugomo andobona ndicho ndagara mumba pasofa momukoma wangu understand pochoringa foni paringa foni ana manjeka asika Mwari uyo paringa foni yaya ndakatora foni ndichoanza inini kazhinji ndatoti ndikaanza namba ndisikatozi ndotaurisa ndoti ndiani andobona but ipapo foni ndakangoianza ndisina kutombobvunza ndichotozi ndiedimo ndichobva ndati ndiedimo anondotombobvunza ndiedimo ndichobva yatokata chi foni andobona foni yakata ndotarisa namba yandifonera ndopakasamani dzangu kuti uyu munhu wandibvunza ndiedimo tarisa rangu ndiani andobona ndotarisa namba ndiani kuti andokumufonera ndibvunza ndiani munhu nditi ndiedimo otokata foni kuningira foni namba yakandifonera kabva ndakaitarisa it was 4 digits namba yanga 4 digits ndichipedza safuna ndomona zoti spirit yangu chiti andito wakanamata kuti oda miracle ndo miracle yacho yakufonera ndizvo ndakazwa ipapo ona ndatodi ndagara nabulaza kuti kunamata rimwe day ndakarara ndobva ndakamba kurota mumwe murume wakati kutoka kwandiri kuti tikati kutarwa musati maenda ipapo 4 digits muchirudziziva here kuti dzaidzi chitichi handidi kunyepa ndirichiruziva kuti dzaidzi 4 digits chandiriruziva ndechekuti yanga isiri namba yemakozi yandakajaira yanga isina code kuti nyika yanga isitori namba ine number 4 number 4
asi munhu iye akatotaura akatonditi Edmo redza zita rangu inini akati ndiEdmo handichazii bozi aipapo handichazii hangu kuti iye konetera bozi nhamba handichadzizi but je ndichaziva nekuti munhu akati ndiEdmo ndoti ndini obva atokata dzanga dzisingaiti kufona bozi ndaitire kutofona inini kuti ndiconfirm kuti munhu zvakati munhu nditi ndiEdmo odichi otokata foni ini ndotozvishora kuti asi ndosimbotovhunza kuti ndamboanza ndisimbobvunza kuti ndiani sei ndombonasozwa spiritual chizi ndowanditi watokuda miracle wakana mutatoda miracle wanga ari murume then mundakarara ndombondakarota ndachise kuti pane murume wandakarwa naye pakurwa pati takarwa but I felt sekuti ndakakundwa because ndichasi kuti wandibaya apa pamusana apa ndichobva ndapera power and from there anotora madays ndakatanga kuona kuti kurota kwangu kwakwe kwakudini kwakuzika ndikatorara ndikarota hope dzangu hadzichaexplain zvadziita kuti ndaiti ndikarota hope dzangu dzotodudzira kuti ndarota ndichitoona ndakungorota zviri normally but still kuprofesa ndichikudini vanhu ndichikutoprofesayo ndaita ndichingofamba mwenonga ndichingofamba in tongues chekuti chinhu chisokubva pandiri ngati matongues because matongues even now if ndikanamata zviri deep kana muchechi munozoti spiritual zviri deep kana song ndokwasonamata in tongues but kubva ipapo ndakati kurota charoti but kuprofesa ndiri kuprofesaya ndichoti fambe ka totozwa zvekuprofesa zvacho zvakubuda ndakuita sekuti ndiri kufunga ndaiprofesa ndaindikadai so totangozwa ngati matongues ari kutaura inside me zvozoya futi zvondiudza ngechi ndindiudza futi ngeshona kuti zvakati ndozvakanga zvakuti kapandiri ndakutangotoona futi ndakutoyemura ndikatoona musikana ndakutangotofila mafeelings kuti nasotofila toti musikana ndinotopaona zvinhu zvanditozwa zviri kudzikira ndobva ndakati rimwe dheni andikuna iyo mainini wangu ndakashanyira nditosvika ndoti mukoma ndakazwa kuti munodaidai munonamatira pana munhu akanditaura kuti makambonamatira munhu wadaidai aimbotinamatiriwo andotowataurira zvaitika pamba but ndakutaura zvekuti panakaita maini ndobva ndaenda kuita zvekuti ndinomboti ndomboita sekuti ndiri kuteerera in tongues then ndozozvinzwa ini shona nditowataurira ndeidaro nditera nditozwa kuti zvinhu zvasiyana zvandaiita ndobva ndaiti ndakanamatira mvura zvakazozi wataura chere mvura unamatire mvura iyoyo wasasara chimwa mvura iyoyo totanga nditotoanamatira usara mvura iyoyo namanje wandotaura makatinamatira paya zvandaizwa miri wangu izvi zvakabapora iwo mainini wavo anotopona kubva ipapo kubva wane maissues oyo ekuti maissues okugara ndakazofshifta pandaigara pamukoma wangu ndichienda kugara kuchipinge ndanogara kuchipinge kuya kuna baunini wangu ariko ndakagarawo nawo ikoko but zvanga zvatodzikira handaidown but nandisingachakumwa nandisikachamwi bhema nandisikachabhemi but zvinhu zvanga chabva pandiri zvinhu zvespiritual kuti ndiprofesai munhu ndanga ndisingachaite kuti ndiyo nini but kuchechi ndaitoda zvechechi masongs anoda zvechechi kutonamata ndaitonamata even in tongues ndaikwanisa kunamata ndikutotaura in tongues ndopaona kana kutotaura chaiko ndaikwanisa nditotaura nini in tongues bwa ndobva ndakati matongues ayo tonamata chete kana ungototaura unokwanisa kutozwa kuti totaura navo ndobva ndakaenda sezvo ndiri munhu wanga asitori nawo finance chichi life yanga isitotomira bho bamunini wangu munhu nezvimabhizinesi anga nazvo restaurant chake chaanacho machips nechichi wanga nerestaurant but titori nemba mutown imomo saka ndobva ndaigara muchipinge wakatonditi wanga nemabhabhashop awo wakanditi ndinokwanisa kugera ndasingakwanisa zvotogera wakati ndinokwanisa kutora shamwari dzako idzidzirawo ndizodzigera mahara waugona wotogerawo uchitodini weitorawo mari ipapo mapercentage ataipiwawo imomo ndakagara zvakanaka zvishuwa ndikatanga kudini ndikatanga kudzidzira kutodii kutogera ndatanga kutodzidzira kutogera payawo zvishuwa ndakadini ndakatoona zvinhu zvakutongondifambirawo ndichidini navasikana ndakutodanga kutoyemurawo ndikaona ndikaona kamaroda nditogerawo mubabhashop mayami bhozi maitogerwawo kamari kodai pandaitogarawo vanhu vokuti vanga vasina kuvana basa nemari yangu kuti mabani pepata kana nditenga chakati mari iri kushanda mubabhashop yanga ingori mari yangu kuti aisupply everything saka wabhati sekutoona ndamunhomu watotokurewo ndakamboenda kusaudzi zvese nyaya yekutochengetwa yanga isikachandinakidziwo ndaifila kuda kuitawo independent andimapona
Saka ndombo ndakatoti ndakazonana nemukadzi wangu wandinaye. Ndombo ndatoti rimwe day wakati achida kurukwa musaloni wandai ndiri. Mukadzi wangu ndikuti unongoziva relationship ndakatongonzwa kumufarira. Totaura naye. Totaura naye wakati taitoona tichitonzwana wana ndida the same day kusvika padare rakadini rakandida. Love yakazokurawo pakuti zvaitoitawo kwandiri. Zvaitoitawo ramba love yachitokurawo kwandiri. Zvaita munhu waitozvishandirawo paizvishandirawo. Saka love yatongokurawo ichidaro ndakazofunga kuti inika ngandidzoke kuSouth. Ndotsvaka brain dzakazoya. Ndikadzoka kuSouth ndimbozama futi life. Ndasina mari yekudzoka kuSouth. Ndane mari shoma yekutokwira ukuenda kana kwakati Harare. Saka kune umwe cousin brother yangu iri kuSouth. Yaidrive magonyeti. Ichiuya unonzi kuchiko kuHarare kuSouthampton kwakwe ichidzoka futi kuSouth. Saka ndiyo ndakazotaura naye akati ndindaura ndodzoka kuSouth iwe chingotsvaga 200 yekuti chi pabhodha udi futi kupfudze pabhodha but transport don't worry. Nemwe cousin brother yangu iri kuSouth ikoko ndiyo akanitumira 200 akati sadzisira 200 udi uende. Azvisho ndakakura ndikaenda kuHarare ndikasangana nemukoma wangu yeye tikaenda tikafambira kwana Chrome yaida kutakura zvinhu zvako zvatakura Chrome. Then ndodzoka kuSouth. Ndangova munhu normal wekuti ndofarira chechi ndonamata ndinoenda namata but handichamwe handichadini ndatangombo munhu but spiritually hapana chandandichanzwa spiritually hapana. Ndatodzoka kuSouth. Ndadzoka kuSouth ndaitoda chechi. Chechi yandaifarira ndichiona pachannel yamukoma wangu ndaitaura kuti profit wacho ichiprofita ndotozvinzwa akataura nditange ndotozvinzwa. Ndo yandakabva ndichiti ndikasvika kuSouth ndokuenda kuchechi ishi. Ini shungu dzangu chadzanga dziri shungu dzekuti ndodawo kuudzwa ndione munhu waMwari unondiudza even now ndinadzo shungu idzodzo kuti ndione munhu waMwari unondiudza kuti zvakaitika maevents esaya ndataura chii changa chaitika. Mweya waMwari here? Because pane zvimwe zvinhu zvaitoitawo kundidhauti. Mweya waMwari here kana kuti zvinorevei in future chii ndinotodawo kutozwa izvo spiritually. Saka ndakatoenda futi ndine hope kuchechi iyoyo ndikasvika ndichazwawo zvese zvaitika ndinasozwa kuti zvinofamba sei. Zvesho ndakasvika ndigara necousin brother yangu murumu maaigara but pfungwa dzangu dzaiti ndinofanira kuti ndito independent ndigare ndiri one nekutora mukadzi wangu. Musikana uya uya taicommunicata unaendasiya kumusha ndozodino ndozomutora togara tese kunoko ndandipira pfungwa dzangu. Saka ndakasvikawo zveshuwa ndagara nemukoma wangu ndagara namusho tagara imani ndaitoenda kuchechi nema-night prayer kuchechi kwakwe ndaitaura kwakwe ndaitoenda ichechi hombe ende munhu yeze prophet unotozikana utori familiar kuSouth Africa iko wangatori familiar kwese utori famous but handidi kutaura hangu mazita. Then ndaenda kuchechi kwakwe zveshuwa spirit yangu ndiri muchechi mama ndaitofila kuti ndiri muchechi ndanyatsonzwa kuti asi kuti maiwandiwa zvekuti kana kuti upiwo prophecy ka it was not easy. Kana kutopfura mudhuze newe watiti kutotelaki kuti hambopfurawo kudhuze naye because maizara muchechi iyoyo. Saka ndaenda kuchechi kwakwe but nditobva kuchechi kwakwe zvinhu zvandaitona zvichindifambira ndo zvimwe zvinoita kuti ndive ndine hai umbo wakazara kuti mweya wayo inga uri pandiri mweya waMwari because life yangu yakachinja ndichikompea nekumashure kwese mararamiro andakamboita. Ndakati ndadzoka kuSouth Africa ndakanamata rimwe day ndikafasta ndikati Mwari ndipewo basa haro rokuti ndionewo kuzvibhadhara rent kana nechikafu ndibvawo kuti ndigarewo nemukoma ndichinochengetwa. Zveshuwa ndakati rimwe day ndichifamba mulocation ndakaona nemufesa wandaiziva naye before pandakambonga ndiri chiri kuSouth Africa akati iwe wakadzoka rusei wakadzoka wanga uri kuzimukuru sei kwanguri bo akati kushanda ndikati handisi kushanda akati pane parudiwa masecurity chichichi akungogadha mota dzevanhu vanonga vachiba bhozi papo pashopu nemadrugs vafana nemadrugs vanoba mahwilcab emota kana kupanya mawindotora zvinhu zviri mumota kazi panongodiwa kugadha ipapo but mari yacho yanga iri shoma yaenderanawo zveshuwa nekubhadharawo rendi nekuti ungododai zveshuwa ndikati zvitori bhonda ndaingodawo kungoita independent. Ndakatorona basa reya sho ndakaitawo month ndichigara nemukoma wangu zveshuwa ndikamupawo kamari ndikatomupawo kegrosari mwedzi wekutanga zvongotiwo munhu andibatsira wechitu ndikatomuvhaisora kuti ndauda kuti tiite independent ndikangotengawo kabhedhi kangu ndikadai ndakutogarawo chii ndiri one ndiri kuenda kubasa kwakwe but mari yanga iri shoma. Saka ndichienda kubasa kwakwe apa ndoda kuti mukadzi wawo shungu kuti mukadzi auye because age yangu ininiwo pane tekompani age yavanhu vazhinji pavanororawo nekuda yanga yapfuurawo but ndakatoti okay yanga yapfuurawo comparing nemajority marorero ainoita.
Saka ndanga ndakutongogara kuti ndofanira kuti ndione nemhuro kana mufamily wanga kuti amusati maroora chichi. Saka ndakasvika ndaine pressure kuti nganditori mukadzi atouya andiripaona. Ndaitomutora ndaitotora teso kuti nyengerera ngotaurana namai wako chichi wanosiyana basa rake. But ndasati tomubvisira kana kudii munokuziva kutotizisa zviya ndakaida kutoita. Ndatodiyo zotaura nemukadzi wangu yakuti uye chikamba chinasha chimari chishoma ichocho chiya. Pakazoitawo munhu murungu akanipawo mabhasikoro maviri. Ngati mabhasikoro wangu kana chimara ndokupa. Atondipa mabhasikoro aya akatoita ndiwedzere mari yekuti tumire mukadzi wangu adi auye. Kusvika mukadzi wangu wakadi wakauya. Auya mukadzi wangu ndanga ndane 1 week ndakafasta a week. Ndichinamata Mwari ndakuda kuti mundipawo basa rokuti ndokwanisa kuitawo nezvinhu zvandoronga mulife mangu. Saka ndakati ndafasta ndakakwanisa 3 days. Andinyepa pa 3 days ndakanga ndatogura fast yangu. Andinozokwanisa a week randaida. Ndaida kuti Mwari vandipe basa ndichibva pane rimwe basa. Kwete zviya zvekuti ndinodzingwa. But ndasikazi ndadzingwa ndorona kupi basa futi. Ndoti ndiite zvekuona basa ndibva nepabasa futi. Saka mukadzi wangu akati achisvika amusho ane week asvika ka. Ndakatombomutora tikati timbonamata vachisango patakaenda konamata 3 namata. A week ndasvika mukadzi wangu takati rimwe dheni riri kubasa kwaikweka. Pakauya pane mumwe murungu airoja pamusoro kuflete yeshop pasi pari shop musoro wanga une maflete maoffice. Pane mumwe murungu airoja office ipapo. Murungu wakati achisvika nemota obva ati ndakamuti wakakwira paving yeshop ndikati musakwira paving iyi ndoitaura murungu waya hazvibvumidzwi pakirai omu. Obva apaka zvakanaka. Saka ndakamira kuzasi pavharanda zasi kuti vharanda rinonge rakareba kubva kuno kusvika uko. Saka ndaendera nechekuzasi. Murungu uya waipindira nechekumusoro. Wakati achipindira nechekumusoro wakasangana nemumwe mufana mutema achisangana naye is a white person. Saka vandochisangana ndangozwa mama kuti pa. Ndichitarisa murungu uya uri kurova mufana uya nembama. Ndiripo. Mufana uya otonge chidzaka hapana zvakaita wangatonge chidzika kuuya kwandiri. Inde chitoenda kuti ndizo as a security ndizoti chichaitika. Ndiripo. Saka ndosangana nemufana murungu anoti catch him. Catch that guy. He's a thief. Catch him. He's a thief. Ini mfana hasi kutiza kuti ngaende kumubata ndiripo. Totomubvunza kuti chii chiri kuitika. Svikanzi ndandisangana murungu nangomugunudzana mistake. Obva atodini? Obva atodi pambama. Tochiti mira tidzore zviri kufamba sei. Mufana waingofamba slow anga asikatizi. Ndinone murungu uya ndinzwisise. Murungu uya utoti you are stupid. Hey, are you a security here or what? You are stupid. Hey, why would you say munhu ndiri kutaura kuti imbavha? You are stupid. Ndobva ndatodini saka ndakanyangadzwa matukiro akandiita. Ndikati I'm not stupid. Ini handisi bodyguard rako. I'm not your bodyguard. Ini I'm here to guard cars. And this bodyguard you unoshanda munomu. And so you are not a customer here. I'm not bodyguard rako ini. Buku matukiro anga sasa iyo akabva anyangadzwa. Obva atoenda kuofisi kwake. Obva aenda kune muridzi weshop chaichai. It was a hardware shop ihombe inonzi Maika kuSouth. Otosvika kumuridzi weshop akati security yako yandituka. Ndadai ndanga ndadobirwa foni yangu onditi handisi bodyguard rako chichi. Wakatochinja nestatement achataura kuti warova mbama mufana waya wakatonyepa. Hatsozoda kudaidzwa kuofisi kwemurungu kwake. Nditosvika sapavharira paipa nemakamera. Nditosvika zvikanzi iwo waya wachituka uyu chichi. Ndikati ndombomutuka ndovatondituka. Ndanga wadzita ndisi bodyguard renyu. Vandituka kuti ndiri stupid chichi. Asi zvaitika ngekuti warova mumwe mufana ndakuexplaina nyaya yacho. Wakutoramba murungu waya kuti norova munhu inini. Ndakutoti wangaidova foni yangu chichi. Asi ndopo ndakatanga kuti varungu vanosapotana, they support each other. Because murungu wakatozore story yangu uyu ndio wrong but wakaramba ari kuside rangu. Kuti no zvisiri zvavo iwo usafanira kudaro. Ndikati say we can go to CCTV and look the cameras kuti chii chaitika. Muri kwasotora anditi anokurova munhu. Pakamera yedu rinotaridza chirova munhu. But anode kuenda mumakamera kwakwe. Story yangu anokuigura akanotedzoka kubasa kwako ndodzoka. Mangwana ndicha kubasa ndipo ndakatozwa. Supervisor wangu ngapa contract yesecurity yacho ipapo. Ichiti apa mangwana wanzosa sauya client pana asishadi. Achakudi. Ndakarwadziwa. Bosi mukadzi wanga ane week asvika. Ndakutanga kugara mari yerent ndoona kupi. Mari yechikafu ndoona kupi ndakaunza munhu. Apa munhu ndakamusisa futi basa raita kuzima. Apa wauya inini handisa mari yerent handisa mari yechikafu. Hey. Ndakatotaura mukadzi basa rapera so ngatimbonamata tonamata. Hey, zvinhu zvirisochinja. Saka ndaenda kutoenda kuenda kuwiki rekuzotopedzisira kuti bhadhare chirent. Ndakatoenda kunonzi squatter camp, kunonzi kwakachipa kuSouth Africa, kuchimukhuku zvaizvo ndaigara muroom. Saka ndakatoenda kusquatter camp kusina magezi, munonga musikatobvumidzi kugara muna makachipa. Apa ndaibhadhara 900 rands.
but ndakatinde kwada kutsvaga mukuku we300 rands. Ndaitozoti 300 ondiri munhu kuenda kuchimapizzi pandingazoishaya. Ndana mukadzi wangu akati tombofana tizogarawo. Tikatoona mukuku waswara camp tikadza munoziva mibhadhara mwedzi wapera. Ndopakauya mufana wavo akanditi yanga friend. Asha zvakadzvoda handi kwandoshanda. Kwandoshanda ndosugeza mota zvaje kuti vanogeza mota pa mall, a big mall inonzi Mainland ku South Africa. Saka kuna vanhu vanokakabata contract pa yekuti vageze mota ipapo. Vanozotorawo mufana anogeza mota. But mabhadharo komunoitwa manje ndo anorwadza. Imi muno muchikumbira makastoma anopaka mota maparking meme. Say, can I wash your car? Kana chitoda kuti okay, you can wash it. Zvinhu zvokuwachisa munopiwa nevanhu vakabata contract yacho ipapo. But vanozoti ukawacha 100 rand, 70 rand ndo yavo, 30 rand ndo yavanokupa vanhu vaya. Asina kuti ndasina option ndakaenda and you have to hike, munofanira kukura transport musvike kunoshandira. Ndakaenda ikoko zveshuwa dheri kutanga andina kutomboona kana mota yandakageza because ndade kuti ndikade murungu uyu. Don't wash my car. Ndoti murungu uyu. Don't do that. Ndakabva ndisina chinhu. Usitorina chinhu autorinawo chinhu. Mufesi watoti inini zvandingazvikwanisa kati don't worry. Vichaita kuti usati ndinozikana vakukuziva mwarungu vanodini vanotenda. Ndakati dhere chi2 ndauya ndiri kuwanyengera varungu yakugeza mota ndiri kunyengera spirit yangu chitangotondiudza kuti mweya wangu hangu natural utotangotondiudza kuti no iri basa irika kana chinetseka ngandinetseka. Haridze kunyengera kuti pamwe unobva usina mari apa ndabva ndakwira ndakwirita mari yokukwira. Ndikati shamari ina handiyakwanisi indakubaya. Ndakatoti ndakutowapa chinhu zvavo zvokugeza mota ndakutodzoka kumbai. Fesi akati ino machimbomira aumoninyengera ndichomira kusvika zvekuma1 futi. Kuma1 wazozonditadza ndakati ndakubaya. Ndichitoenda kuchiofisi kwavanhu vaya ndikati zvinhu zvenyu izvi basa ndichicharidisa. Ndichitoenda paroad kuhaika tinohaika kunonzi kuhaika kuSouth Africa kumisa end lift. Ndichobva ndamirirwa netruck. Truck randakakwira iroro ndakandakwira mamina driver muSouth African. Ndatotaura because ndine malanguages eSouth Africa angu ndinotoagona zviri fluently zvekuti munhu akatadza kunyatsonzwisa kuSouth Africa unokwanisa kugara ndiri South African because ndandava kugona malanguage. Saka takatotaura tiri mumama ito tiri kubva kupi ndiri kubvako makaita basa chichi yote okay. Mfesi watoti ndikatoti muto kwenyu akudiwo here vanhu basa. Akuna vanhu vanotorwa kana maassistants zvavo. Akati kwangu here muso Thursday vanototora agent muso Thursday vanototora. Haisi kuenda vatori maforeigner achichi wakatombotaura nezvemaforeigner zvekuZimbabwe zveRacism. Asi zvoendiri muZimbabwe toshora zvemaZimbabwe chini ndotodairawo ndichishora baba. Akati ukaenda paofisi yakadai isoso Thursday vari kutora. Nditombovhunduka because wakati kambani yacho haitori maSouth African, haitori maforeigner, even though nepassport kana permit haisaitora. Asi ndashandisa chitupa ndanditori nacho chitupa chacho anombochirasa ndashandisa ndakachichengeta. Chimugidi chacho chinoiswa face yemunhu uchasasara munhu kuSouth Africa. Ndombofunga kuti because technology yanga yachikura this time ndakadzoka it was 2018. Ndadzoka kuSouth it was 2018. Sa technology yanga yachinjawo saka kutyisa kuti ushandisa mugidi ukazozovhura bhengi zvanga system yemabhengi anga kushandisa system same yekuti ushandisa chitupa chemunhu unokwanisa kutooneka kuti chitupa chekushandisa chemunhu. But basa ndiri kurida. Ndakanamata ndikati ndoendako. Thursday paizara kana maSouth African nacho kutsvaga basa. It's like an agent. Agent inonga yakamira secompany inotsvagira vanhu mabasa. Unonga mutori neside zvakaita kuti maybe mukoma mune company munoenda kuagent iko kumeitsvaga vanhu. Mabaona. Saka isi company yedu yanga iri agent. Ndapinda makatozara vanhu muofisi mame. Ndapinda saka unopiwa interview, wapinda unopiwa interview, onyora test, ukapasa vanokupa inonzi number. Ine number inopiwa uzopinda nayo basa number yako, code number yako yebasa. Ndopona. Saka ndaisina zvese izvozvo. Ndatopinda mune vanhu meme. Vanhu vakagara vakamira. Ndichisvika meme kuchitouya company yaida maassistants ipapo. Waya company yaida maassistants ipapo. Wakatoti uchingosvika kuti toda maassistants mu4-5 yekuenda nawo kubasa. Ndoti pana ndiani une number. Anosaka ari mwanga vasina clocking number. Inonzi clocking number yekuenda nayo kubasa kuti uzoora chichi. Hapana ungati waita interview. Ndiani number meparudo ane emergency. Ndichinde pakuindo pabe ndikati ndina number but ukati ndipa number ndokwanisa kutodini kuenda kubasa. Nditaura nemukadzi wangu ari kudetsera. Zvanzi unaona number.
unokwanisa kunyora ere fast kuerenga fast unyora ndokupa mapepa usaina hapo dede ndikati ndokwanisa unondipinda mukati ndatopiwa mapepa asati atovhunzwa kana chitupa changu zvimwe zvese zvakazozoita uzviita iwe enda kubasa vanga ndoti vatokavha kubasa kwendiwe ndangu interview mapepa interview ndaingotikwa zvayo ndanozotoita ndokutikwa kuti sekuti ndadini kuti sekuti ndatoita interview ndatonyora test zvongotikwa zvachitotora mubude uende ndinobheka ndobaya kubasa ndobaya ndozi namba yako unoshasa nenda kubasa zvimweni zvizozoya todi tozozviita wazobva kubasa toenda kubasa tofamba nomufeso ndakafamba nayo ndatonyora ma-hours angu andashanda ndotodzoka paya ndadzoka kubasa ndipo panochitora ma-details angu chitupa zvangu chichi wotonyora chichi wototaura toda account yako ndiripaona pa-account apanga ndo pakakange pane challenge paihorwa every week pabasa paya mari yataitohoraka it was better exactly zvakafanana ndakanamatira zviya nezvo ndaifunga muti ndikahorwa mari yakati ndiripaona to be honest ndaitohora 5,000 rands but for me yaitonditira 5,000 yangu ndikwanisa kubhadhara rent kuti kachikafinda nekutomboitawo zvinhu zvine mari yaishaira choma 5,000 6,000 rands yanga itori a better money kwandiri nezvandainamatira zvaenderana nditoti mwari watodayira chinhu munamato wangu yoyo asi ngoti mwari wakatanga nokundibvisa chii pabasa because mwedzi wanga usapera ndaisa ndaita pastandard yekuti rent ndibhadhara mari yaitohora per week yaitokwanisa kubhadhara rent kuti ndisisabva paya ndiende kusquatter camp kwaiwe ndobva ndakatodi ndakatotora yangu ndatoenda kubasa kwangu ndatotorwa madetails angu asi stress yandanayo yeaccount because system yekumabhengi kundiende ne-id fake zvakunetsa ndodisa kandi ndinozohora seya ndafunga ndazopiwa pulani nomufesi ashamari oite ndaovhura nechitupa ichocho enda nayo unotongofoseredzawo kuti utodi utobaya nechi account because kana iri account inoshandisa maforena andimuripawo nditoti no problem ndatoenda kwaya ndatora nechitupa changu chofeka ndavhura cheki zvakwana kuti ongoona kuti id South African watodivhurira account ndatane card chichi ndazoendesa maaccounts angu basa kwaya ndisvika muofisi ndapa musikana wangu uchodaiso mapepa angu so ini lendo chichi ndikati mapepa angu account ndikazi ndikati account yangu ini account nditotaura ndakataura ipapo ndikazi okay tichaisa kuvarungu amene kuti account dzenyu chazi iwe otoita joko mukadzi ndikazi iwe uchatonzirawo niniyo uchatonzira account dzemanigeria panapo ototi ndinototora mapepa aya otoenda atotora mapepa aya aendaka vhiki ratopera mari yatopinda muaccount ndautofara paya ndatosvika ndatoenda kubhadhara rent mukadzi otodai zvatabo life yatodzokera paunormal anositobva pamba paya kuenda kusquatter kwembi ndatapamba paya ndaigara paya zvinhu zvakatonaka rimwe day ndinofunga kuti mwari pane zvaakaita aipapo podzaka ndapinde musi ndakadedzwa kuofisi kwakwa zvikazi iwe uya pano iyo kwate kutondongedza kuti zvikazi iwe wozala pinda muofisi kutopinda mumaofisi mukati meme tatosvika kuti sekuti pane zvinhu zvadonitaridza kuti id yangu maybe pane zvanga ade kususpecta ere bosa kuti iweweka totosvika tototi garapa andokutaridza zviri pakombiyuta atosvika pakombiyuta panoti garapa otogara pakombiyuta pepe uchimboita zvakati otoramba ite zvakati ati ende kubasa iwo otondidzosa kuti enda kubasa vanhu kuti ndibvisa muofisi pamene ndizvitondinesa tongandidedzere chii but ini mamafungiro angu ndakafunga kuti pane zvanga aona maybe odondidedza kudondini asi kuti maybe mwari wangu muvhiringa ndotodini nditoenda apa kuagent kwaikwanisa ndane company iri straight because agent handiti nonga ingori nemacontract makambani akati kuna kwanzi kurudiwa munhu ndokwanokundisa kambani ongoshanda ipapo rimwe dino kwanzi tazotoshanda ndobva ndakaenda kuimwe kambani ndakaenda saka vanhu vazhinji avasaida kambani iyi ndeyematruck edelivery vanita madelivery zichi nita madelivery neusiku wakwanisa kuti ukaendeko unokwanisa kuuya usiku ndakashanda zvakanaka kukambani iyo handikunyepa zvekuti ndakazosvikawo pakutogona kutongenda kutodrivewawo zvekutoti vanhu ataifamba nawo mumatruck ndaenda kutodrivewawo tichishinjana tichitoita malong distance asi chainetsa kuti ndiite license nechitupa chandaindi nacho chandisingaiti kuita license saka ndakazotonge munhu wanga kutodrivewa matraka but ndakutodini ndakutoonawo mari yaikwanisa kuti ndiite zvandoda ndikati pakambani iyoyoka zvandakakwanisa kuita zvakanditaridza kuti ndaibatwa ndimwari zvese because
yakashanda period shoma. Ndingati company yakashanda 4 years. Yeah, 4 years I'm sure. But ndakaita zvinhu ndakatadza kuita makore akawanda ndaenda ku South Africa. Ndakatoita hazvisi zvinhu zvinoshamisira hazvo kuna vanhu vane mari, but kwandiri nini ndicompare nelife ndararama mumashure zvitori zvinhu zvihombe zvinondishamisa because ndakaona simba raMwari. Because ndipo pandakakwanisawo kuti before angari munhu akaita sa waitonesa fanika achatomwe doro manje. Nditorawo mudzimai wangu kuti pane munhu mukadzi uri kundidhonza utondidhonza gumbo, handisi kuzvizwisisa. Mudzimai unoti inyaya yekuti hamuna mati bhose munhu anomwa doro, hamuna mati ina handizvioni ngei. aiwa musimudzi chimbo yenyu nemudonzvo wenyu murerutse zvaunoona zvinoitika munomba karembera hama mupfumure chese chine miko yakaipa chishaye ziva unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadai so andinangendirere chinorongwa nemando wanzile mimwe nemunondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka. kupenya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzirodi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita tumusani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipindei muepisode yanhasi. Saka ndangotaura kuti ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai vanga vari kuvaita semusika ndobva vato ndizvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter cold.